genital hygiene. Saka genital hygiene inomboshanda sei? Rangarirai kuti kumusoro uku tatsanangura kuti chinonzi genital maprivate parts. Vakomana munoziva maprivate parts aminawo, vasikana munoziva maprivate parts aminawo, iyawo ndo anonzi magenitals. So kune inonzi genital hygiene. Genital hygiene kutarisirwa kuti tigare nzvimbo idzi dzakachena. Clean the genital area daily, paying attention to folds and crevices. So we have to clean the genital area. When do we clean the genital area? When we are bathing. Saka patinogeza pepe, tinobva tatogeza zvese negenital area. Inonzi genital area is the area where we have our private parts. Saka we have to clean our genital area daily. Tonyatsokuongorora tageza, tobva tovhunza vabereki, tovhunza vatariri vedu kuti vatibatsire kuti tinogeza sei maprivate parts aya, tinogeza sei magenitals. Because kugeza magenitals kwakasiyana nekugeza kwatinoita muviri wese. Saka kugeza tinofanirwa kukudzidziswa nevabereki, nevatariri vedu, nevadzidzisi vedu. Magezero anoita vasikana magenital areas avo akatosiyana nemagezero anoita vakomana magenital areas avo. Saka munofanirwa kunobvunza vakuru kuti vakubatsirei kuti munogeza sei magenital areas. Tichibva ipapo tiri kuenda pamenstrual hygiene. But menstrual hygiene pamusana pekuti vasikana chete vanoenda kumwedzi kana chitaura pachikaranga. Menstrual hygiene ndeye vasikana chete. It is for girls. Saka menstrual hygiene, what are we talking about? Aya ndo matopics atinobatsirwa nana mai, matopics atinobatsirwa nana tete, matopics atinobatsirwa nana madam. Ndivo vanonyatsokuziva kuti menstrual hygiene kuvasikana inoitwa sei. Isu zvatinongodzidzisa pano hazvina kukwana, unofanirwa kunobvunza vakuru, zvikuru sei vana mai kuti vakubatsirei. Asi panoshandiswa anonzi masanitary pads. Saka tine masanitary pads or tampons. Saka ndichakuratidzai kuti mapads akaita sei in a moment. And you also have to change the sanitary pads regularly. And then machinja kudaro, you also have to wash your hands after handling used products. So reka tione kuti masanitary pads akamira sei. Sezvamuri kuona, aya ndo masanitary pads akasiyana siyana. Ngatitarisei pano. Masanitary pads, taona kuti pane maparts aripo, super soft top layer, we have where it's called rash free, etc. Saka aya ndo mapads anopfekwa nevasikana kana vachinge vari kuma menstrual periods avo. Saka takuratidzai kuti mapads akamira sei. Chatauda kutaura zvino ndechekuti menstruation, it's not a taboo. Hazvinyadzise, hazvisekese, hakuzi kuremara. Saka kana musikana ngatiti grade 6 une 12 years, unogona kutotanga kumenstruata at that age, kureva kuti wava a young woman, uri kukura. Kana waona wabuda ropa magenital parts ako nekurwadziwa kunouya through anonzi mamenstrual kana period cramps, unonoudza mai, unoudza
Kana amai vasipo, munoudza munhukadzi wamunotarisa kwaari. Kana mashayiwisisa kumba, munonoudza mudzidzisi. Vachakubatsirai uye vachakudzidzisai kuti munozvishongedza sei, kuti mapedza tikutaura nezvavo aya, munomapfeka sei, uye munomachinja kana zvamboita sei, uye zvamunenge kana ava spoiled munomaita dispose sei. Saka vanokudzidzisai, but musanyara, musafunga kuti kuremara, musasuruwara. Kupfuura kwamuri kuita tinotofara nekuti muri kukura, muri kuva mhandara dzakura. Tichibva ipapo tiri kuenda kufoot hygiene, tsoka dzerwendo. Saka foot hygiene yakamira sei? We have to wash our feet daily. When do we wash our feet? We wash our feet patinenge tichigeza. Asi kune vamwe vane macultures kana kuti zvitendero zvinovasungira kugeza tsoka dzavo. Ngatitorei veIslam kana kuti maMuslim, kana vachipinda mumosque vanogeza tsoka, vanogeza maoko, vanogeza kumeso. Saka kusiyanawo kwezvitendero netsika. Asi patinogeza paipai ndipo patinogeza tsoka. But when we do so, we have to pay attention to areas between toes, and we also have to trim toenails. Kwete kutendera kuti nzara dzinokura zvekuti dzinosvika pakudambura socks. Hazvitarisirwe izvozvo. We have to trim toenails and we have to keep them clean and short. Saka foot hygiene haingotauri pamusoro pekugeza tsoka kana kuti makumbo. Inotaura zvakare kuona kuti nzara dzedu dzekutsoka hadzina kukurisa, dzinofanirwa kugara dzakachekwa uye kugara dziri short and clean. Hair hygiene. Saka hair hygiene manje vanasisi vedu ndopavanotanga kusununguka nekufara, nekuti vasikana vanokoshesa vhudzi zvakanyanya. Vakomana vazhinji kungogerwa ndiyo inenge itoriwo hair hygiene yedu, but vasikana, you have to wash hair regularly. Vhudzi rinofanirwa kugara rakagezwa, risaita marasta aya anozoita inda. Then depending on hair type and activity level, regularly wash or replace hair ties, clips and hats. Saka we also have to, especially for boys, saka ndikanditi for boys, keep the hair short and well kept. Fanirwa kugara kana kuri kuti tine vhudzi ngarikamwe, asi kana tichigerwa hedu togerwa kati yedu yakanaka togara takagerwa. Mapaona. Saizvozvo zvakatikoshera. Tichibva pahair hygiene, pahair hygiene ndo panozotiwo vanasisi vedu vanenge vakuisawo shampoo neamwe machemicals ekudii kuti vhudzi rinake. Sezvamuri kuona panapa tiri kutaura the use of deodorants yachazotaura paI. But let us come back here. We see a boy brushing teeth in a bathroom. Saka brushing teeth, it's also part of oral hygiene, which we are going to talk about just now. Saka ngatitaurei oral hygiene. Saka chinonzi oral chimbori chii? Oral zvongoreva mukanwa, muromo, mukati memukanwa, ndo oral. So we have to brush our teeth. Handitika? Brush teeth at least twice. Saka kugeza is at least once, but brushing teeth is at least twice a day. Mpona. And floss once a day to maintain good oral health. Saka we have to brush our teeth at least twice a day. Kukwesha mazino. Vamwe vanoti mazino anofanirwa kukweshwa
pese patinenge tapedza kudya. So after eating a main meal, kana chiti main meal tiri kuti patinomuka makuseni pepe tichadya porridge. Tadya porridge vatakwesha mazino, toenda kuchikoro, then kuchikoro tichaita break. Taita break yedu hatitakuri yedu matoothbrush nemacolgate kuchikoro, saka tinoita break yedu. Patinozodzokera kumba paya tichinodya lunch, todya lunch yedu tokwesha mazino. Kana tichidzokera kuchikoro masikati, zvosiyana nekuchikoro chatiri, then tichazodzoka kumba manheru, tichadya sapa, tokwesha futi mazino. Asi vamwe vanongoti mazino tinomakwesha patinomuka, tozokwesha patinorara. Saka munobvunza vabereki, munobvunza vatariri venyu kuti mokwesha sei mazino. Mokwesha pese pamunopedza kudya here kana kuti munokwesha pamunomuka nepamunorara? Vazhinji vanokwesha pavanomuka nepavanorara, asi zvakakosha kuti mazino agare akakweshwa. Ndichada kukuratidzai zvinoitika kana mazino akasakweshwa. Tarisai zviri pano, muri kuona kuti mazino aya ndeeyellow. Aya ndeeyellow. Then saka iyi inonzi plaque handika kuita mazino eyellow, inyaya yekusakwesha. Then iyi inonzi tartar. Mapaona? Tartar zvakare kuita kuti mazino anozopedzisira aora hazvizobudi zvakanaka. Munogona kutarisa pano zvakare, muri kuona zviri kuita mazino izvi handika, anobva ashata mazino. Tarisai muone zvakare. Saka izvi zvinokonzerwa nekusakwesha mazino. Tarisai muone zvakare. Saka please, mazino ngakweshwe kaviri pazuva. Asi kana muchitenderwa kukwesha more than once, sevamwe vanoti pese pavanodya vanokwesha, munotedzera zvinenge zvichitaura vabereki venyu. Tichibva paoral hygiene takuenda paclean clothes. Saka inonzi clothing hygiene. Apa ndo patiine dambudziko zvakare kuti hembe dzedu dzinenge dzisina kuchena. Tiri vana, saka vazhinji vedu vamwe takutodzidziswa kuti tinowacha sei. Vazhinji vedu tichibva kuchikoro tinosvika kumba tovatanzi tiwache masocks, totawacha masocks edu, saka takutogona kuwacha vamwe vedu, asi vamwe havasati vakugona. Vasati vakugona, kumbirai kuti vabereki vakudzidzisei kuti munowacha sei. But we have to wear clean clothes and change clothes daily, paying attention to undergarments. Saka ari kunzi maundergarments aya tinowanza kumadana tichiti mapendi. Saka pendi harifanirwi kudzokorodzwa. Pendi ropfekwa ka1, then robva rawachwa rodzopfekwawo imwe nguva. Zvakakosha izvozvo. Socks, clothes that conduct the skin. Saka we have to wear clean clothes and also change clothes daily. Saka vabereki vedu vanotibatsira panapa. And change clothes daily. Saka panapa pana change clothes daily. Zvakatikoshera izvi. But zvikuru sei undergarments kana kuti mapendi, they should be clean and hatifanirwi kumadzokorodza, nekuti tikamadzokorodza anokanganisa the genital area. Number 2, anokonzeresa a strong smell inoita kuti vamwe vasasununguka around us. We have a responsibility kuti tive hospitable to people around us. Saka please take it there. Then for our eye, takuchitaura pamusoro pekuti use deodorant or what are called antiperspirants kana kuti antiperspirant. Saka izvi tinozviitira to manage body odor. Asi vamwe vedu tikwanise kushandisa maperfume. Chakangokosha kuziva kuti tinogeza nesipo. Tikageza nesipo yedu zvakanaka, we have no need of a perfume. Kana tichigeza every day, tichigeza nesipo. Asi kana tichiafoda uye kukwanisa kushandisa maperfume, tichitenderwa zvakare nevabereki kushandisa maperfumes, we have to do so. Patiri kudzoka in our next lesson, tichatarisa the importance of
personal hygiene. Tatarisa the importance of personal hygiene. Tinenge tapedza the first part of our lesson, which was human reproductive system. Kana muine mubvunzo, musatya, bvunzai kuti tidzidze tese. Otherwise maita basa nekuona tosangana palesson rinouya.